muchateregerawo zvishomanaika kuri kunaya noise kubackground uko. Ndinokuchingamidzai zvikuru panapa mhuri yeZimbabwe paZim 1 channel patinouya nemaupdates enyaya dzinenge dziri kuitika mukati menyika yeZimbabwe behind the closed doors. Panapa tiri kugashira nyaya yekuti Mnangagwa akundikana zvekusvika pasaizi yekukumbira national dialogue apo panenge pari kuzotauriranwa nevana vemuZimbabwe vese kuti zvinhu zvoitwa sei kuti zvinge zvichifamba negwara rakanaka, sezvo tiri kuona panapa zvinhu zvakasiyana siyana zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe, especially panguva ino yekunaya. Nzvimbo dzakawanda dziri kuita mafloods, dzimba dzichinyura mumvura, mabridge achinyura mumvura, zvekuti vari kushaya kuti voita sei chaizvo kuti nyika ifambire mberi mune zvakanaka pasina kukanganiswa nemanatural disasters, sezvo tiri kuona panapa vanopikisa vari kusimudza mazwi chaizvo panguva iyoyi yezvinhu zviri kuita semaitiro azviri kuita aya. Kune vatangawo kutibata muzuva ranhasi, tinokukumbirai kuti munge muchisubscribe kuitira kuti every time patinodzoka panapa munge muchisangana nenyaya dzatinenge tauya nadzo without delaying. Ndiyo nyaya yandiri kuisa mudariro iyoyi iri kuitika mukati mezuva ranhasi, kuti Mnangagwa oratidza kukundikana kusvika pakukumbira kutaurirana nevana veZimbabwe, kutaurirana neruzhinji rweZimbabwe kuti vange vachionesana panapa kuti tozviita seiko kuti nyika ifambire mberi. Saka padialogue iyi pari kutarisirwawo kunge paine maopposition leaders kuitira kuti abate vanhu vavo, nekuti tikada kutarisa muZimbabwe panguva ino yatiri, namba zhinji yave yeopposition, kunyange zvazvo pasina pati rinopikisa rakakura, asi namba zhinji muZimbabwe ndeye opposition. Ndo zvimwe zvinhu zvinogona kukonzera kuti nyika inge ichisvika pairi apa, nekuti vanopikisa kana vakawanda mukati menyika, kureva kuti vanenge vachipikisa zvose zvirongwa zvinenge zvichiunzwa neutungamiri hunenge huripo. Saka ndo zvaita kuti Mnangagwa ange achiona kuti tikaramba takadai hapana kwatinosvika, saka ngatitauriranei zvedu kuti toita sei kuti zvinhu zvifambe negwara rakanaka. Comment section iri open, vabereki, vadiwa, vateereri, tizivisei kuti ndizvo here zvaanenge achifanira kuita izvi, kana kuti pane zvimwe zvamunotarisira kuti ange achiita, sezvo muri ndimi vanhu vacho muri kukumbirwa kunzi munge muchitaurirana naED, kana kuti munoti imi hapana chatinotaurirana naye. Munhu kana achinge akundikana isaini yekutoratidza kuti anofanira kunge achibva pachigaro cheutungamiriri opa vamwewo, zvichida panogona kuita mumwe anouya neruoko rwakanaka, ruoko runokwanisa kuendesa nyika kumberi. Saka comment section iri open, uyai muchizotizivisa imimi kuti muri kuzviona sei, muri kuzvifungawo sei, ndo mafambisiro azvingaita here iwaya, kana kuti zvinofanira kufamba negwara kwaro, gwara rekuti munhu kana achinge akundikana kutonga ngaasarende nyika, sezvo nyika isiri yekumba kwemunhu mumwe chete, iri yevanhu vose mukati menyika yeZimbabwe. Zvinhu zvikafambiswa negwara rakanaka, nyika inonaka, nyika inosimuka. Pazowanike zvekare matambudziko anowanika muZimbabwe aya. Nekudaro ndiyo nyaya yandanga ndauya kuzokuzivisai. Musoro wenyaya unoti Mnangagwa akundikana zvekudeedzera national dialogue. Mashoko atiri kugamuchira kubva kuna inside wedu mukati mebato reZANU-PF, anenge achiti informa nyaya dzinenge dziri kuitika, nyaya dzakavanzika.
nyaya dziri deep dzatinenge tichiuya nadzo panapa tichikuzivisai saizvozvi. Akati ndizvo zviri kutora nzvimbo panguva ino, sort of kusarenda kuri kuitwa naMnangagwa, kuti zvinhu zvamuremera ukumbira rubatsiro. Munozomubatsira here? Munokwanisa here kumubatsira? Inyaya yatiri kuisa mudariro. Tizivisei kuti munozvigamuchira here izvi imomo mucomment section. Huyai nhaika. Aiwa, munotendwa vanhu vaMwari. Anawa ndiwo magumo echirongwa chedu. Panhasi tapedza ipapa, sezvo iri ndiyo nyaya yanga tauya nayo. Hatinonoke bhiza renyu, tinomhanya nadzo nyaya kuti imi mugare muri up to date muchiziva zviri kuitika. Tinogara kutaura panapa zuva nezuva kuti aiwa, isusu tinoda kuti mugare muchifambidzana nezviri kuitika, kuitira kuti kana nyaya dzichinge dzazosvika pakashata murege kungoyerekana mawira muzvinhu, asi munge muchifamba nesu panapa bit by bit, step by step, kubva nyaya ichivambwa kusvikira painozoputika, nekuti pachinozoputika munenge muchiziva shuwa kuti aiwa, akatanga ndinhingi ende zvakazopera soso. History yenyika inobva yanyorwa. Kwanhasi ndinoti moswera zvakanaka. Tosangana zvekare mumaawa anotevera, tichizodzoka zvekare panapa tichizokuzivisai mamwe maupdates anenge ari kuitika behind the closed doors. Munotendwa zvikurusa. Welcome to Zim One, a platform where every voice matters and every idea counts. This is a space dedicated to nation building, shaped by the thoughts, hopes, and lived experiences of the people of Zimbabwe. From the streets to the classrooms, from farms to factories, from elders to the youth, we bring together brilliant points from different gatherings of citizens across our nation. These are conversations rooted in reality, driven by patriotism, and guided by the belief that Zimbabwe's future is built by its people. Here, we listen, we reflect, and we share ideas that inspire unity, progress, and sustainable development. This channel is not about politics alone. It is about solutions. Not about division, but about collective responsibility. Join us as Zimbabweans from all walks of life contribute insights that strengthen our communities, uplift our nation, and shape the Zimbabwe we all want to see. This is our voice. This is our vision. This is nation building together.